pamusoro dai ndauro nenyaya yakamhangarwa naOmi Marimo anobva muvhiriji kwaDzawara achimhangarira Frederick Marimo pamwe chete naEphraim Mabwe, vese vanobva muvhiriji kwaDzawara. Iri nhau yekupokana panhau yemusha uye nemunda, land dispute nehomestead dispute, ndo nhau yandaya nayo mudai. Ndichakumbirawo Naomi Marimo simudze ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura makagara pasi. Ini Naomi Marimo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMwari. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiseroko basi ndokumbirawo Frederick Marimo naEphraim Mabwe simudze maoko erudyi pamwe chete. Pandichati Frederick Marimo, Ephraim otaura zita. Ini Frederick Marimo. Ini Ephraim Mabwe Marimo. Ndinopika pamberi pedare. Frederick akutaura kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zita nde semusiri kutaura ndasimudze ruoko rworudyi motedzera zvandiri kutaura. Ini Frederick Marimo ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise maoko pasi. Ndokumbirawo Naomi Marimo wakagara pasi kuzivisawo dare chakatariswa kungoti mhangarira Frederick Marimo naEphraim Mabwe. Kuti uyu Frederick Marimo anoti ukafa ini ndikudzinga vana venyu panga ipapo ana anozinga achapagara. Uyuwo Ephraim mwana wahanzvedzero asi ari kuda kutitengesera dhundu rokura ndakapiwa nababa wangu akafa guno ndituya musha. Saka ndakauya kuzondogara kuti vanonditora sembwa havangu ndionosimba. Pamusha pamunogara ndepani? Ndepababa vangu Dzawara Juni. Ndimi makapavaka? Makagara pamusha pavabereki? Ndo makabereka mhuri yenyu muri ipapo? Aiwa, ndakatozoya murume wangu afa muna 76 ndopakafa murume wangu akandisiya ndine pamiri pandakasina kuziva kuti ndiri pamiri pemwana mukomana pandakazosimuka ndamusha ikuru. Saka muri kugara nani pamusha? Ipapo ndine mwana wangu nomumwe musikana anosenza mufana vafiwa nemurume. Saka nhau iripo muri kuti vari kuti imi mukafa vana venyu vanobva vadzingwa mumusha. Uyu mwana wanzvedzemu ari kuda kutengesa dhundu rangu randakapiwa nababa wangu. Semati ari kuda kuritengesa? Ari kuda kutengesa akati kukwedu kunotonetsa vanotenga dai akatotengwa muriro. Pane vakamunga kukuroti vakamboya vachida kuritenga kana vachipima kana zviitiko zvamakamboona? Aiwa, ndinongoona kaitiro kake chete. Munongoona kamuitiro kake? Nekuti handingabvumirwa kune saizi yangu ini kuti kunyepere mwana wanzvedzengu. Zvakanaka. Frederick Marimo, ndofunga mhosva yamunokomerwa maigoti muri kutaura mashoko ekuti kana vanzvadzi venyu vachinge vashaya muchange muchidzinga vana vavo pamusha pavakugara. Ukolondolikweko iyandezamkela ngazoti kana afa ndodzinga vana vake ukolondo manyepo manyepo ilasatambo twala kuti nyayo toshamisika izvandito munomudari toshamisika
kunyepa chero tita vakanga vakarohwa mapurasi nomaondo vashaya vachitora madora ndobva atongoshaya ndokubva vauya pamusha sekuru vangu vachiri vapenyu saka baba vangu vakambenga vachigara padhuze nababa vavo takazowana munda vachinogara kwavo vachisiya dzimba dzavo dzavakanga vakavaka tete vachibva uko vakangosvikopinzwa nasekuru vakati mhuri yako yakawanda chipinda mumba mehanzvadzi dzako idzi ndopavakasvikira ndopavave izvozvi mwana wavo musikana mukuru anonzi Rozi ane kwaaisenza akawana mari yake yepenjeni zvika sekuru atondifonera indogara kwaRarare atondifonera sekuru ndapiwa mari yangu kubasa ndinoda kuti ndivakire amai imba tikati muzukuru pfungwa yawaita yakanaka enda unovaka ndodzimba dzavari kutogara izvozvi nyaya yemunda yavari kutaura idhunduru rakanga richirimwa nababa kubvirana kare ivo vasati vauya pamusha vachingouya pamusha vakawana ndichingorima dhundi iroro ndakazoririmawo inini kusvika ndakugara kumabasa kwandanga ndiri ndobva ndazotora mhuri yangu ndakuenda kwaRarare handina kuzoririma namanje harina akarima zvokuti pavari kutaura pese kuti ndoda kutengesa munda kubva nguva yese iyoyo dandiri munhu ndaida ngotengesa munda uyu ndingadai ndakatiutengesa ndakatoshamisika musi wa26 December ndakudenzwawo mapurisa kunzi une mhosva uri kunzi kutadzisa tetawo kugara kana mukatovabvunza kuti vakapedzisira kundoona riini tichitaura nyaya yemunda ndofunga 23 ndopavakauya kumba vachiti vane mwana wavo vachiti ndoda kuti mwana wangu avakire uko ndikati aiwa tete kuti mwana avakire pamunda iwowo hatisi kuda mwana ngauye ndiende naye kwaSabhuku apiwe pekuvakira kana apiwa pekuvakira ouya oti sekuru ndoda pekurima ndomupa pekurima ndomazivira ndoita panyaya iyo zvese zviri kutaurwa izvi zvese izvi ifabrication yese hapana kana chandoziva indogara kwaRarare kana Samuel ndakatoita zvokufonera handina kana ndigara mumusha Naume Marimu mune umbowo here wenhau dzamuri kuvakomera wamauya navo ko mari yekukwira dare kwamakaita makaibatsirwa nani ndakatengesa zviusausiiaaaaa tinotenda dare kana paine mvunza mungada kuziva akasununguka ngekuchibvunza asi murewa ndikutaura chokwadi chekuti kuramba nyaya ichitambisi chokwadi handine ndikati zvisvosvo avanofa toshandira dzinga havana wanda dzonga hamuzoonekwa mudzinga wazukuru here mari hamuzoonekwa mudzinga wazukuru mangwana andobadzinga hativagari pame vamwe zvazvakanaka kuti mutaure nyaya yenyu nhasi chaiye inini handikweko kutogwadzingira sevanhu vari pame vamwe saka kuti kana ini kana ndafaniri vanangu vachadzikwa handitobofanira zvitakuti vana vari kutarisa vanhu vangonodzinga vana vangana ndanani vanasikana amerikazeti mukomana naRosi uyo ane vana vake vana yairipapa mukuru iye kuti uyo mwana weuyoyo akuti ava mai vavana vasipoka tuti nevana venyinyi havachaonekwa sekunge vachiri vana veipa vatonzi nekusha kwenyu ndo dambudziko kuti tete vabva vati rigandigaridza totasi yapiwa chinyorwa chinoratidza kuti vana havave mumusha madzavara vavazukuru vemusha musvika nevana vavo ndo saka vati rigandikasikire dai ndakamudzinga ndatonha inini uyo achisina simba nomuchenda musha wavo asi anyaya yekuti mukonana atete vangokasika kumhanya hapana nyaya yekukonana vatyira uyo mukomana kumashure anyeni handiotinambotsekuti handikatoneseka munhu paakagere namai vake tozvibvira ndimutendezei inyoti papa pamai venyu kaimini mari papa pamai venyu ka papa pamai venyu ka ai papa pamai venyu tese tiri papapamai tese handidika saka munenge mune simba yekuti papa pamai venyu iwo basi papa pamai vako aiwa ini handakwana kuti arikugara namai ake tozotangaafadze ndozomutsenga handii muzukuru futi kwandiri andaiasekulini sandikukodzerere kuti kuti nokuti ena tiri mukaka ndianoti ndamai ake ndozomudzingira nekuti mudzingira pakai
Zvakanaka mbuya. Vana sekuru. Ifrem. Nadzokaita fesi yakaita ichimbavhamba so. Ndosaka tete wako vari kukutya wakati uyo fesi yake ichimbavhamba yanogona kusara akatendanisa vana vangu vakapedza kutengesa munda. Handizvo here izvi? Kwete mambo. Ndinoona chiso kuti uyo akapita kutengesa munda. Ndinoda kutaura chokwadi. Ivateta ava kana vati pane zuva randakambovati Futseko kana kuti pane pandakambomisidzana navo ndichitukana navo vana vavo varipo movabvunza handina kana wandera kana kuti vana vateta ava ndivapa. Uyu mufana uyu arapo. Uyu muzukuru wateta ava. Asi dambudziko raita pana ateta. Naimayo musikana. Pane paunombonetsana here nasekuru wako apa? Hamusati kweyo mukomana? Kune ava ndoka takakuonetsana kamwe chete vabvunza imba mudhumbu rutaurwa enda ndavakaima ndopavakambotitadzirwa chete mokweso kwapa touya dhundu ripi manje apa? Rinotaurwa namai vanoti vakasiya kupiwa nababa wavo. Ndakaita novakaimba vakabvunza. Saka izvinezvi wakazovaka here kaundi? Handina, handisati ndatendera. Akabvunza ndiana? Sekuru Efrem. Makabvunza dhunduru imba yanga yavakwa nemwana ndiyo vamuteva here kuti maida kuenda kuna sabhukuta anongedzerwa bhuku waka? Ndiye. Makazozviita zvaive zvarini izvo? 2023 yanga isiri imba mangu akaringo mapango anga aripo saka akangonodzimukira mapango ake asina vana mbondikonsulta. Makazozviita here zvokuti muende munongedzere pokuvaka? Iye ndakatomuti huya ndiende newe tiende kwasabhuku ende aunderstand ane paakatopiwa nasabhuku kunzi avakire haasi kuda kuvakira ipapo. Inini ndotoona vamwe vana vanzvadzi dzangu vakaita kuna sabhuku akanopiwa pekuvakira takamupa pekuvakira. Kwese uri kuramba kuvakira pawakanzi nasabhuku uvakire? Ini handisi kuramba kuenda kunovaka pandakadzivakira. Sabhuku akatiti ndikupa andire vana vangu vakomana vatatu. Akati ndikupa nzvimbo yekuitira vana vako. Vose ari kuziva panzvimbo yandakapiwa ndakasiya ndapiwa nambuya andakadzivakira. Saka ndopandakaenda kumiro ndakavakisa ndovakira ipapo. Isitendi yandakapiwa nasabhuku ndeyevana. Usitendi wakapiwa nasabhuku ndeyevana? Ndiko wakaimba pasi pokurima kana vana nepokurima mugomo. Ezvo zvokurima paiwe? Ndokurima apa stendi yamaya. Dambudziko ratanharoka nderekuti iye zvino vanhu ndopavakuita zvekusvinura. Vaona kuti nyika yedu yakasika kupera, tawanda, nyika yapera kutengeswa, hatisina pakunogara. Ndipo mauda kusvinuka. Saka vanhu vakutsvaga nzira dzokubata, apa ndabata, ndipangu, apa ndipangu, apa ndipangu. Ari kutengesa neanzi kuda kutengesa zvese, hana yakugara ichingorova. Panokwanira here panhu apa? Dai takagara tasvinuka kubva kare, takachengeta nyika yedu yakangoshama sezvayaive. Dai zvimwe zvatiri kusangana nazvo zvisipo izvo. Zvisinei, regai ndikupei tsamba. Vana sekuru mataura imi kuti hamuna dambudziko navazukuru venyu, hani? Mbuya, muzukuru wenyu ine hanzvadzi yenyu havana kana dambudziko nevana venyu ava? Aiwa, vanzvadzi yangu izvi chokwadi kupika kudai mambo kudai. Kana hunhu achiite zvechokwadi, anondiita imbwa munhu zvechokwadi. Unonzi vachiti pano ndepanotaura kuti bhodhereki pano, panotaura kuti bhodhereki pano. Umumwireiko naye Frederick? Mambo, uko ndondiyeperwa ikoko. Uchiri kumwa here iwewe? Zvapa ndondiyeperwa. Ndikaire pandabvunza, ndati uchiri kunwa here? Kumwa. Nonwei? Nonwei? Masupa. Mambo vakati chiregera kumwa doro? Ndogona kurekera. Chimbodayira ipapo. Zati mambo vati chiregera kumwa doro ka? Wongogumira pakumwa mvura, pakumwa tii. Kana wada wanhu havi umwe hako kokora. Kokora yacho chimwe akawani pamwedzi futi. Chiregera doro. Zera renyu ira richada kuramba muchitora zvinodhaka here? Zvinodhaka, fodya, siyai zvinhu izvozvo.
tarisai zvinhu zvakakosha muupenyu hwenyu. Madya here, mageza here, handiti matarisa mazukuru, matarisa mombe pamba, matandara nevazukuru muchivadzidzisa tsika. Ndo mabasa ana sekuru pamba kare. Izvi zvokuenda kumastoro muchienda kunodhakwa izvi chisiyira vakomana vechidika. Nokuti munongokanganisika nekanhu kadiki unokwanisa kuti ikoko guu unobagumburwa mouya kumba mane chironda. Handifunge kuti pakati penyu pane gakava pakati pako iwewe nahanzvadzi wako Nauma. Asi zvinongowanikwa kana wanwa zvekutaura kwaita vahanzvadzi wako apa. Imimi zvakareka mataura mega nemuromo wenyu kuti vakomana avo dai ndine mukaka dai ndiri amai vavo. Hani zvitarisiro yamambo ndeyekuti mabatirwo avanoitwa naamai vavo ndo mabatiro mamwe chete amunofanira kuvaita. Vazukuru hongu kwamuri, asi vakauya mumusha menyu. Kana vauya mumusha menyu vakufanira kuenda pasi pemurayiro wenyu sasekuru wavo. Saka chivatoraiwo sevana venyu, muchivagoverawo zvamunoona kuti zvinovapa kurarama nogarawo kwakanaka. Nguva yatove kuti tikurudzire vana kuti vadzidze zvakasimba. Handiti vabudirire, tirege kungoita vana vanoramba vachingodzoka vachigara mumusha. Vana vakabudirirawo vakanoshandawo kune dzimwe nzvimbo, handiti dunhu rasimukira. Kana kuramba tichirwidzana tichirwira magadheni kunobva kwaita kushoma, nekuti vamwe vanenge vakunoshandawo kune dzimwe nzvimbo. Saka zvandakuita nezvekuti ndakunyorerai tsamba iri kutaura iyo kuti iwe Frederick newe Ephraim mabvuma imi kuti hamuna dambudziko rekuti vana vaNaomi vagare mumusha menyu uye hamusi kuzovatorera ivhu ravanga vachishandisa namai vavo. Handizvo? Panongone dambudziko pamusoro emambo, panongone dambudziko panyaya yemunda. Uyo wandizvura kuti uyu anovakirapo because mangwana anenge akupima kuti property yake. Asi kana achida kunorima chete anongonorima. And that is if kana auya akazvininimisa achitaura neni achiziva kuti isekuru wake. Kwete zvekuzosvika achiganyavhura ipapo ndipandinozopokana naye. Because ane kamuka challenge kaainako. Dambudziko ratanaro pavana vanhasi iroro. Vana vanhasi dzimwe nguva havazive kuzvidukupisa. Kana uchienda kuna sekuru unoenda wakazvininipisa. Sekuru ndoenda mberi kwete kuti iwe uende mberi kwasekuru. Muzukuru ziva paunoenda mberi kwasekuru nepaunoenda kumashure kwavo. Paunoenda kumberi kwasekuru hunge sekuru vaita dambudziko ravo rekuti vati muzukuru uyu yaundibatsira apa yaundibatire basa nepaunoenda mberi kwavo. Asi kana wapiwa mukana wekuenda kumberi hazvino tunogara uri mberi kwasekuru. Inguva iyoyo chete kudzokera panzvimbo pako. Muzukuru gara panzvimbo pako uchizvisa pasi pasekuru vako uchivakumbira chaunenge uchida kupiwa mumusha. Zvinhu zvinofanira kuendeka nyore nyore, asi dzimwe nguva rurimi rwedu ndo runoita kuti zvinhu zvitisvitse patinoonana sekuti tiri kutadza kugarisana. Moenderera mberi pazvandataura muchiti pakugovewa kweminda vazukuru ngavakurukure zvakanaka nasekuru wavo vachitungamirirwa nasabhuku, mutungamiriri wemusha, kuti munhu anongedzerwe paanoshandisa kana paanorima zvisingaunze bopoto. Munzwa zvandanyora. Tsamba iyoyo ngainyorwe yopiwa kuna Naomi, yopiwa zvakare kuna Sabhuku. Ngainyorwe tsamba iyoyo ari makopizi maviri. Nenda kuna Naomi nenda kuna Sabhuku. Tawirirana. Ndozvandakumbira kuti zviitwe. Ndovimba kuti tikaita saizvozvo kapachange paine chinyorwa chiri kududzira kuti tagara pasi nhasi tikakurukura nezvemagariro enyu amataura imi kuti hamuna dambudziko nevazukuru venyu. Saka kuitira mangwana, kuitira vazukuru ivava vanozomboburisa chinyorwa ichocho kuti takambogara pasi kudarira mambosvinambora musi wa 10 January 2026 tikakurukura nhau iyi. Sabhuku wove nechinyorwa ichocho zvakare tichikurudzira kuti vanhu tigarisane mumusha zvine runyararo. Frederick anchada kukuona baba. Ngoonekwa ndinouya zuma. Kuti apa pandakavaona vavo mwado. Kana ndogara kumastoro. Ndadzisorei. Chakanaka ndochinonzi chakanaka. Chakaipa hapana munhu anoti ndiri kuita chakaipa.
uyu kwanarwa ndamurambidza kunwa doro mbuya. Kana anwa doro tumirai nhume. Handiti pamasitoro penyu munovasanyika munovaziva. Vazivisei kuti Frederick uya ari kunwa doro. Kana anwa doro ndo yanobata kashamu zvishoma. Tomboshapura makumbai. Ndaramba nyaya yedoro. Ndaramba. Zera renyaya richada doro. Ipapo ndaramba. Wanzai yekugeza, wanzai yekunwa. Zvekunwa izvi zvinotapira chisiyai. Zvinhu zvacho kune chimbozvikuwadza utano. takasiwa nana baba wedu akufa kwakaita baba wangu aistu baba mdiki wangu aistu mushe wedu waipa muriyo kwa marimo aibhuda kutengwa nasabhuku dzawara vaite Ndichataura ipapo ka chatinongokurudzira ndechekuti kana tasarudza mumiririri mumushaka zvakanaka kuti timuremekedze. Kwenga wani mauya kuna mambo china mhora asi ndiri mudiki wani kwamuri pazera. Asi mauya wani. Iyo mazita teguru edu zvavakasarudza ini vanga vasingazvizivi here kuti ndiri mudiki kune vakuru kwandiri. Vaizviziva handiti. Saka kana tasarudza mutungamiriri mumushaka zvakakosha kuti timuremekedze. Mutungamiriri anogadzira nzira imwe chete inofambwa nemunhu wese. Handiti. Anogadzira maitiro atinoita zvinhu anofanira kuteedzerwa nemunhu wese. Anokurudzira tsika dzinotibatanidza mumusha. Saka tikaremekedza mutungamiriri tagona kuzviremekedza sevashawasha. Tikatadza kumuremekedza tiri kungozvishora isusu pachedu. Gakava wanikwe pane dzimwe nhambo kwete kuti tirwisane kuramba mutungamiriri ari mumusha. Ngatiyeuke zvakare kuti munhu watasarudza aiswa kumusha wekwa asarudzwa zviri pamutemo. Dzimwe nguva kutomushora kune kuri kutyora mutemo zvinogona kutisungisa. Saka mbuya handise ndiani anozotora tsamba yenyu pano. Musi wemuvhuro. Anouya musikana muzukuruka. Aiwa zvakanaka muzukuru unouya kutora tsamba. Woipa kuna sabhuku. Ngatigubirei ipapo. Mazvita. aiwa tinotenda nevanhu vemuchanamini